The number of people who are kurakidza interest munotya kana kuri sokumaruwa ndisukuzwa regai vacheme ndaani kachiona tichifamba tichitanga vanhu vasingazive so but hazvigonika tichiziva takakuridha mudhara tinoziva chidobi chako deya rako takariona ndataura ipapa mazvizwa handei tinoronga zvinhu zvedu maregisters ndo achashanda musi wesaturday chibaya kunoshanda maregister evanhu vedu vari mumastreets ende une registration number yekuvhota in that ward ende unozikanwa in that ward who allow you because you also today disqualified. Disqualified. Ukangotenga doro disqualified. Ukanochema paunochema asi isusu mushamedu tine murayiro. Terera. Terera panangukani. Ya. Iwe musazuruvana. Musazobirana vanangukani tine makomrades edu ari kujere vana job aiwa hatisi kutomborasiva kuti ihondo muhondo vamwe vanourava muhondo vamwe vanosungwa but what we want at the end of the day is to make sure kuti wese ari kuitwa punished they are set free. And that is why our focus is kuti makomrades edu tinozviziva kuti akwata riite mbodza zvaoma kudai makati anoshura materu. Focus is clear. Tinokutenda hama dzangu handei tine mufaro Mbare, we thank you, God bless you, we thank you Harare handei Chamisa na kufio, anaisiva fotiao. Chamisa na kumbare, anaisiva fotiao.